handikupire kumwa kana rokufemba ramafembo, asi ndoti uone rakatika paupenyu hwako. Nandi zvino watarisa kune zuva, chitarisa pajira. Nai baba. Shuwa ere baba. Nai baba. Ringapazwa iwe taura nejira. Ndakakutadzirei iko nai baba, ndiudzewo chandakakutadzirei. Taura naye kuti ndakakutadzirei iye. Iwe dzikama iwe. Nokana muchiona baba vachikoirira pasi kudai, vachinakirwa nemwana wavo, toti manake. Schema Construction is ready to serve homeowners, carpenters, builders, contractors and businesses with quality ceiling, wall skimming and tiling. We also supply ceiling boards and accessories, cornices and centerpieces, skim light, rhino set and plaster products, tile adhesive and grout. We also provide professional ceiling design and construction services for residential and commercial properties, from stylish modern ceiling concept to expert installation and finishing. Whether you are building from scratch, renovating or upgrading your ceiling, Schema Construction is your trusted partner for quality materials, reliable workmanship and impressive results. Contact us for quotations, prices and bookings on the numbers on your screen, or visit us along Gweru Road opposite Metro Pitch behind Housestead Brothers in Gweru. Wazoya zukuru. Wazoya seguru. Ndimauya padare. Nditauya padare seguru. Totenda. Idzudzo asi manake kuya kwenyu nandi? Hongo seguru. Ndoti maipe. Tenda seguru. Asira ndakanangana rwemupwere uyu mwanasikana. Nandi? Chii chiri kutambudza mukati menhumba yako iwe? Ndikutambudza mukati memba yangu. Inauye kuti ndikuita vana ndichipa ndisingazive chiri kukonzeresa sekuru. Vava vangani vapwere vaparara? 3. Dzava dzimbangani dzawavaka? 3. Ava ndiwo baba vako nandi? Chokwadi izvozvo. Naiwe baba, wakambotsvaga chii here chatambudza kupwere? Ndakachitsvaga. Akanzi chii? Akanzi pakarorwa. Kwakarohwa kwokutanga koita dambudziko, kwechipiri zvekare koita dambudziko nandi? Ainge doba iwira pakashata sekuru. Kwezvemusha menyu hamunambotsvagawo kuti chii chaipisa musha? Ndakachitsvaga makanaka. Ndoti manake nandi? Totenda sekuru. Asi musha menyu imi ndoti maipe, noti mune hurombwa hurimo, hwokubata-bata kurimo. Ndiwakabatirwa here kana kuti ndiwakabata? Kubatirwa shuga here sekuru kana mombe. Ndikuri wakubata-bata kwokududza ushereketwa. Mzukuru ndingaita dambe rekuti wakabatirwa shuga kana kuti mombe? Ndafunga sekuru wangu. Kwete. Iwe unoti panguva yekusanganisa nemurume pabonde ndo pari kubvira dambudziko. Kuimba yekutanga wakabvira iroro dambudziko, kuimba yechipiri ndobvira dambudziko. Panosonganisa nemurume pabonde ndinoona nyama yako inorwadziwa. Haungachemi kufara mukati memba, asi unochema kurwadziwa. Saka sekuru vauya chatoda rugare nandi? Chakanaka kana chakaipa nchokuti handisi kuti ndaunobayana nemuvengi wako, atuna tuzive muvengi wako nandi? Chiuya apa mzukuru wangu.
ndiringire pazuva handina mwana anenge rombe mwana anenge rombe pamusha pangu gwaira ndiri kureva kumpwere nhandi handikupire kumwa kana rokufemba ramafembo asi ndoti uone rakatika paupenyu hwako nhandi dai ndanga nine chivhitivhiti changu chinoti girasi dai ndakupa wazvionera nhandi zvino watarisa kune zuva hapana raona chitarisa pajira Nai baba. Shuwa ere baba. Nai baba. Ringa paswa iwe taura nejira. Usataura neuri kuona. Ndakakutadzira izve shuwa ene. Ndakudya makadya. Iwe uri chine uyu. Baba wangu. Kone uyu. Inda unoringawo pajira nhandi. Ndakakutadzira iko nei baba ndiudzewo chandakakutadzira. Taura naye kuti ndakakutadzira iye ndiachakuudza. Iwe dzikama iwe. Ndotuni? Naye vana baba imi vetsvimbo varipo imi vaombarume rinonaka here bonde raunoita nemwana wako wawakamboitira simba naye kuti umuite nokana muchiona baba vachikoirira pasi kudai vachinakirwa nemwana wavo toti manake baba vando vari kupa urombe kuvana vavo. Chondinakidza nchokuti baba ava vanongori nevana zvekare vaviri vasikana vega. Saka toti manake wariona riri kuitwa baba wako iwe? Vari kuita sei? Ndo riri kutambudza kumwere, ndo riri kutambudza kuupenyu hwenyu. Baba wako ndo vanga vachirara newe. Saka panguva yokufara newe tsvimbo mumba, baba vaiuya vobata kuti aiwa ungapindi pandopindazve. Saka toti manake toti maipa. Zvino randoda kupinga pauriwe ravakaita havachakwanisi zvekare kupinda pauri. Saka chakaiswa pauri chachibvisa. Ivo ndo vasati vachaona mukadzi. Apa vakatandanisa mbele kwenyu nhandi vakati ndosaka nevana vangu ndovaita vakadzi. Huku inodya mazai ayo. Saka ndaimba ndakati handina mwana anetarombe padare rangu nhandi. Handina mwana anetarombe. Handina mwana anogara achitambudzwa. Sudurukapo muzukuru. Rikushedowa uyo. Sununguru wewe. Ndamuchembera akachenjera. Handifuridzire bute pane mkwere uyu. Muchembera akachenjera. Machembere. Ndinzi Sekurungwe. Ndinobata matari echivanhu. Handinodzidziswa nemidzimu yepasichigare. Ndinobata matari ekupinga misha evaya vatambudzwa nemhepo dzavasingazivi kuti chii chiri kumboitika chinenge maminimini mukati memusha. Vaya vatambudzwa kunyangwe nevarume vari kuita gumbo panze gumbo mumba nemadzimai zvekare ari kuita gumbo panze gumbo mumba. Ayo ndo matari andoti Sekurungwe vanomagona kupinga misha, kudzinga zvikwambo, kudzinga zvipusha, kugadzira vaya vanetambudzika nembate yemaoko vanenge vachida mabasa chaiwo. Vari kuva mwanochema malaki kundodawo mishonga yelaki. Sekurungwe vane mishonga inogadzira zvese izvozvo. Chaunochema sekuru ndo chavanoita. Saka chaunochema muzukuru kana uri kwauri hazvinei kuti uri kunze kuri kumhiri kwemakungwa chaiko. Wanzwa nokuitirwa matare kusina chiri kufamba. Ndinoti chimboya kuna Sekurungwe. Kuna chinoramba.
Nokuti wose kurungwe ndo anesuta rinonzi mafumura. Ndinofumura rakavanzika. Ndinofumura chakavandika. Chakadyiwa, chawakabirwa. Kungava kubirwa chaiko chaiko, ingava pfuma. Kungava kubirwa mari, kungava kubirwa zvakawanda zvinoitika paupenyu hwemunhu zvaunotichida. Mbavha iyi yakanitorera ichi changu. Dai ndiri mumwe, dai ndagona kudzoserwa chakabiwa, kana dai ndarwadzisa kuna akandibira. Tine mishonga inorwadza. Schema Construction is ready to serve homeowners, carpenters, builders, contractors and businesses with quality ceiling, wall skimming and tiling. We also supply ceiling boards and accessories, cornices and centerpieces, skim light, rhino set and plaster products, tile adhesive and grout. We also provide professional ceiling design and construction services for residential and commercial properties, from stylish modern ceiling concept to expert installation and finishing. Whether you are building from scratch, renovating or upgrading your ceiling, Schema Construction is your trusted partner for quality materials, reliable workmanship and impressive results. Contact us for quotations, prices and bookings on the numbers on your screen, or visit us along Gweru Road opposite Metro Pitch behind Housestead Brothers in Gweru.